Tadzoka zvekare madzibaba, zviri sei muzuva ranhasi? Tiri vatano wakuru. Zviri kuita zviri mushure mekunge taita interview ye yatakaita vamwe vanhu vari kunetseka vada kuziva kuti mamapindwa nemweya wei, chii chachamboitika, nekuziva kuti muri munhu wakambogara nemukadzi here, makambowana here, mune vana here madzibaba, chakazoita kuti musvike pakurara nemukadzi wemunhu? Because vamwe vari kuti dai muri munhu akambogara nemukadzi kana kuti akambowana, ungadai muchiziva pain yekutorerwa mukadzi kana yekuwana mukadzi wako akarara nemunhu. So mubvunzo wedu muzuva ranhasi uri kuti makambowanawo here kana kuti mune mukadzi here kana kuti hamuna mbobvira mawana madzibaba? Inini madzibaba mukadzi ndingangoti ndakamboita marriage but inini marriage yangu yanga yakamira yakadai. Ndane mukadzi wangu ndiyanga aine mari ndandisina mari, so mukadzi uyu akanditengera mota pandivakira imba, saka pandipa mari yekuti ndinobvisa kumba kwavo. Dai maswedera kunokuura ndifanire maziso angu aninoka. So mukadzi wangu andipa mari pandanobvisa kumba kwavo, tanobvisa mari zvakanaka, patagara anogara 5 years 6 years zvakanaka. So mukadzi wangu aishanda ku-UK. Kuti tisangane nemukadzi uyu ndiri munhu aifarira mashows, so ndakaenda kushow yahwindi patasangana nemukadzi uyu kushow ndokutanga kusangana padatanga kudana nanga ane mari. So mukadzi wangu ndaigara nemukadzi wangu nemuning'ina wake namama wake. Ndakasiwa nefamily yangu kare ndaitogarawo ndiri street kid paanditora. So mukadzi wangu anditora, anga ane rwendo achida kuenda ku-UK, pandatomuperekedza ku-airport, ndamuperekedza ndopandatsoka kumba. Ndiri mushava ndichigeza, amai nini muning'ina wamukadzi wangu vawandipindira mushava ndisina kupfeka, iwo wasina kupfeka. Wandipindira mushava amai nini wasina kupfeka, vawandimanikidza kuti ndiite bonde nawo pandatorara naamai nini wangu. Ndomararo ndakaita naamai nini. Ndichirara naamai nini ndiri pakati pekurara nemuning'ina wamukadzi wangu, ambuya wangu pawatopindawo mushava mwemwe, ambuya wangu inini mama yamukadzi wangu pawatondowanikidza ndichirara nemuning'ina wamukadzi wangu, zvikanzi iwe nkwasha chii chauri kuita kuti ndisaudza mukadzi wako ndinotodawo kurara newe. Ndatorara naambuya wangu futi paya. Saka ndinonzi mukadzi wangu anga akangana passport, ndo time yaari kudzokawo kubva ku-airport kuya kwaanga aenda, patisvikira tiri mushava naambuya namama wake tichiita bonde. Ndokudzinga kwandakaita pamba, ndakatongobuda ndisina chinhu hangu ndichibuda wakadaro, ndakatobudawo ndakatanga futi kudzokera street kid. Ndo pakazobvawo pfungwa yekufunga kuti ngandite madzibaba ndisingazivi kuti ndichazoita futi zvinhu zvakadai. Ngangoti ndizvo. Right, madzibaba ndofunga vakunzwai. Asi izvezvi hangu ndakazowanawo akandibatsira, saka ndikutengesawo naspray netumaredhi. Ndo zvandakapfeka, ndo bhizinesi rendakutoitawo. Ndakazoonawo kuti semunhu wamadzibaba. Asi riri kufamba zvaro bhizinesi? Zviri kufamba. Mukutengesa maspray mune tumaredhi hamusi kutarisisa vakadzi vevanhu here madzibaba? Izvozvi hamuchaite? Handichaite. Ndakawimbisa kumhuri yeZimbabwe kuti izvozvi mukadzi wemunhu handei ndabatwa naye handichamusiya zvandakaita uya inotomuti andogara naye. Saka muchiri kungovada kavakadzi vevanhu, bosi makavimbisa kaime kuti wamune mabatwa naye futi? Ava ndiri kutaura kuti wandinobatwa futi naye izvozvi ndinogara naye handichamurasisa. Tatenda madzibaba.